Soro evedari. Why then is 15 September? Soro evedari. Why then is 15 September? 8 months. This is Pamba Pam Nevana. Nakatanga kuplana vechikoro gezai. Vana vechikoro vakomana vatatu. Ari grade 6 na 02 na grade 3 ndo vakatanga kugeza. Vapedza kugeza vana. Nini ndo bandazopinda onda kugeza muchini wasine muzukuru wangu ari ECD. Tiri pakati pekugeza nemuzukuru wangu. Ndakangonzwa izwi. Ndichiti maisoko tuye tiparove here. Shoko riya ndo baradzikorora futi. Maisoko tuye tiparove here. Ndopandakasimudza musoro. Ndaive netuchi mumusoro. Ndobva ndavheneka kudai pamusoro pechingausi. Pandakavavheneka vakabva vatendeuka kuti ndisavatucha kumeso. Vakati musanditucha kumeso. Ndopandakati kuchizukuru changu chandaigeza nacho tinonga tibude muno. Ndobva yangotora hembe dzake ndobvango zvidai. Ndobva ndangotora tauro rangu ndobva ndazvimonera. Ndobva ndabuda ndobva ndatodzinga vana vanga vakamira padhoni ndikati bvaipo ndipinda. Ndapinda muvanhu ndakapfeka chokuchoka. Ndobva ndabuda panze. Ava vana vangu 3 vanga vapa moto. Ndopandakabvunza. Vanga vachinja position yavanga vakamira. Vamira pakanangana nemoto kuri kumucheto choruvanzi. Ndobva ndati nai vana mukiki. Munhu uyu ndiani? Zvikanzi ndavamoyo. Ini vamoyo. Ko vanodire kutaura mashoko akadai. Ava pavakazvinzwa kuti ndiri kutaura nevana ndobva vadzokorora futi. Zvikaemaisoko tiparove here. Ndopandakabvunza kuti pai. Zvikanzi ipapo. Ndikati pai kusvika pakasiyiwa nasoko. Ndobva ndati naye vamoyo. Imi pamuri ipapo munotochengetwa nemukadzi. Ini ndinomozogonawo kuchengeta. Zvikanzi kana makupa bhadharisa. Mungotiudza kuti makupa bhadharisa. Ndouya tongoparova. Soko akatofa. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamangarira patapsoni kwake kwana. Ndakamangarira tapsoni tekwana. Pamusoro pezvaakaita. Pamusoro pezvaakaita. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Imigo ndinzwa. Imigo ndinzwa. Ipai Tapsoni. Ini ndo Tapsoni Tekwani. Ndauya mudarira mambongezi. Zvidaira zvinotaurana sekai miti. Ndichidavira zvamanharwa nasekai miti. Ndataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa dare richandisunga nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Imigo ndinzwa. Imigo ndinzwawo. Oraibva. Ndiye here uyu Tapsoni amai vamakamangarira. Taurirai dare chamakakwidza kudare. Pamusoro evedare. Why then is 15 September? Pamusoro evedare. Why then is 15 September? 8 months. This is Pamba Pam Nevana. Nakatanga kuplana vechikoro gezai. Vana vechikoro vakomana vatatu. Ari grade 6 na 02 na grade 3 ndo vakatanga kugeza. Vapedza kugeza vana. Nini ndobva ndazopinda onda kugeza muchini wasine muzukuru wangu ari ECD. Tiri pakati pekugeza nemuzukuru wangu. Ndakangonzwa izwi. Ndichiti maisoko tuye tiparove here. Ndobva ndatiza. Shoko riya ndobva radzokorora futi. Maisoko tuye tiparove here. Ndopandakasimudza musoro. Ndaive netuchi mumusoro. Ndobva ndavheneka kudai pamusoro pechingausi. Pandakavavheneka vakabva vatendeuka kuti ndisavatucha kumeso. Vakati musanditucha kumeso. Ndopandakati kuchizukuru changu chandaigeza nacho tinonga tibude muno. Ndobva yangotora hembe dzake ndobvango zvidai.
ndobva ndangotora tauro rangu ndobva ndazvimona ndobva ndabuda ndobva ndatodzinga vana vanga vakamira panze ndikati gaipondipinza ndapinda muvanhu vandapfeka chokuchoka ndobva ndabuda panze ava vana vangu 3 vanga vapa moto ndopandakabvunza vanga vachinja position yavanga vamira pakanangana nemoto kuri kumucheto choruvanzi ndobva ndati nai vana mupiki munhu uyu ndiani zvikanzi ndavamoyo ini vamoyo ko vanodire kutaura mashoko akadai ava pavakazvinzwa kuti ndiri kutaura nevana ndobva vadzokorora futi zvikaimai soko tiparove here ndopandakabvunza kuti pai zvikanzi ipapo ndikati pai kusvika pakasiyiwa nasoko ndobva ndati nhaye vamoyo ini pamuri ipapo munotochengetwa nemukadzi ini ndinomozogonawo kuchengeta zvikanzi kana maakupa bhadharisi mungotiudza kuti makupa bhadharisi ndouya tongoparova soko akatofa baba havasei vachitaura mashoko iwavo ndopandakazvitanga kutaura mukani naye vamoyo zvikanzi imama imi chero mukanotaura kuvanhu hamune mataura navo muchironga zvamunoronga still zivai kuti ini zvinhu izvozvo zvinongodzoka kwandiri futi nekuti ini ndini ndakabata nyanga dzatombo ende ndini ndakabata chimuti ende zivai kuti ipapo muchapapo ndikati sezvo murimisa aiwa ndinongobva ndimuchaziva kuti kunoisa shirikadzi nenherera dzakasiyiwa kuti dzichanogara vanga vakopota vachienda zvikanzi manje chandoda kungokuudzai chero mukaenda kun'anga dzipi dzamungaenda ina hamumbofi makandorora hamumbofi makandorora ini munondindotonga chero pandotaura ngezataure pandotaura ini asi chandokuudza kuti pari zvino inini ndinowanda akuzoroya manje izvo ndichakuroya mai kurevesa pamberi pamwari endipapo muchapapo ndobva ndatoshedzera ngati mai moyo hanchindiri kuwanzwa here mashoko ari kutaura murume wenyu vanhu mandinyanyira nemashoko zuro ndizuro futi ndo zvamaingotaura vamoyo muchiti soko ndichakutunga soko ndichakutunga soko ndichakutunga uchakurira pasi sembamba yavo zvoshupa inini vasoko vakangofa zvamanje zvegore rakapera saka ndonhau yakaita kuti ndizoya kudaro kuti vaiti kana vachibvunzwa navasoko vaiti ndandakata sori shamwari saka takazofuma mangwana acho makuseni funga ndopandakamisa avo anoitwa vamasara ndakuvatsanangurira nyaya kuti vamasara ndo zvandakaitwa navamoyo maningi saka izvezvi chitarisai kuti mashoko avo baba vakungoramba vachingodzokorora izvezvi ndoda kuenda kuna ngezi kuna pesi ndinomuudza kuti ndo zvakaita chivamoyo ndakangova pachipindu chenyaya vakati alright maisoko ndazvinza kuti ngamudii hapana zvatingagona kumuitawo zvoshuwa vakabva vaenda kunosenga zvitina zvavo vachidzoka mudzimai wavo vamoyo vabva vamhanyirawo kunoudzawo vamasara nyaya iyoyo kuti vamoyo zvavakaitawo madeko vakatsananguro mutsananguro wavakaita ndakazoti garei garei vana vangu inini zvima-ECD chigrade 3 nekupa zvakaenda kunoudza tete vekubhomo ndati chiita kuti tetava musikana uyu ndikutadza kubatana naye nekuti ini panapa network yangu iri kuti mitsinga zvoshuva vana vakaenda kubhomo ngavatete pamaimi pamondo panovaudza musikana wangu uyu akabva zvoshuva kusenseni ati mama chii ndikati ndo zviripo ndo zvandakaitwa navamwe mwana wangu aenda kuna vamwe ubva anotaura vakabvumawo zvavakataura kati ndokumbirawo sori kuna mai vako ndandakataka mwanangu ini sori yavamoyo handinamboiga muchiri kuona here kuti kumashure ndo zvavaingotaura nhasi baba vari baba vakatoa ndopavakazoti garei garei ndokubva vauya ava vamasara navamafindikwa katuma vakuya kumba kwangu vakati maisokotauya pamoyo kurikidza nemashoko yamambonditiwo parodhi zvishoma ndazomanyikuona mai moyo rodhi vakanditaurirawo zvakaitika iniwo ndikati manje sori yevaromo inini sori amauya kuzokumbira vaine imwe hama yavo vamwe handizoti mukomerera ndimunini handizivi ndikati sori handikwanisi ndofunga hama yacho yaivepo mashoko aitaura hama yavo yakandiremera nekuti ndabva parirefu navamoyo nemashoko avo vachitaura kwatiri kunge kwajikero
saka handikwanisi kutoshua ndofunga ndo varume ava viri vamasungirwa navabavhesta vaive vatumwa navamoyo kumba kwangu kuzondikumbira ruregero kuti sori ndandakati saka ini nevedare denhave kuti baba ava mashoko avo taneta isusu mhuri pajekemu vachingogara vakangotaura vakati muchapabva ipapo pamugezi saka ine handizoti mubvisira vanoda kuzondita zvinei vari kundibvisa vachindingisa saka vakazonewo kudare taurawo nyaya yangu kuti zvizhinji vamoyo zvavakaita pamba pedu mhuri pajekemu ichingovanyaradi kubvira ndofunga chero panyaradzo yavajekemu ndofunga tete vangagotaurawo zvavakaita ava pamoyo vakapeita atasvika panyaya imwe neimwe ichida munhu ari kunze kwedare inotora yega kunze kwedare. Imimi chamawinga nasi ekuti makanzi ava vari kuda here kuhurai kana kuti maidei chakanyanya kutsamwisai munhukadzi akafirwa nemurume aita murume ari kuda mukadzi chakanyanya kutsamwisai mashoko chii iwayo mashoko ekuti ipapo muchapabvaende inini hamuna zvamunondiita inini handiroyeki asi pari zvinhu ndinini chakuroyai inde ipapo muchapaimbibviswa ndichakuroyai vakati vakakubatai hanzi namambo ndo mashoko akakubatai here kuti muchapabva ipapo kana kuti ndayo kuti mwaigeza akati tiparove here akandibata iwayo moyaida kuparova mambo vachigeza maya ndikugeza tiparove here pamusana machindisabhunga moyo ndisabhunga sabhunga anoita unhu wakadaro zvizvere zvakaitika zvatsara kuona amaya nyange muchida kuparova mukaparove nenzira iyo ndanisati ndapiwa mukana wekutsanangura ndikupai mukana wekutaura kana ndapiwa mukana chitsanangurani ndakupai pamusoro yevedare mai ava vakandinongedza uroyi pamusha pavo nevana vavo vakandinongera matanda pamunyaradzo vachinditi ibva pano iwe muroyi ndiwo wakauraya uyu. Ndikati mune n'anga here? Vakati tine maaudio atinawo ababa vedu kutaura mwana wavo uyu ari apa. Tine maaudio atinawo ekuti hapana chamunoramba, ndimi makauraya baba vedu. Ndikabva ndikaenda kumba kwangu. Kune maini yatakajoinana nemurume wamai ava inotaura kuti munda wangu newavo yakatorwa nevanhu vakazopega maini. Tadaro vakauya, ndatomboenda kuchinhoi ndikanogara zve3 months ndichidzoka inini. Ndakauya ndichienda kumaini, ndainda vakandivinga mai vakandirova rova pachifuva vakati haundirova iwe takusenjekwane. Ndakapeta maoko so ndikanyarara pavari. Handina kuvapindura rimwe shoko. Asi nhasi zvovotaura izvi vari kubatanidza kuti ini ndakangotaurawo navo ndiri kunze kwemusha wavo. Chero ivo vavakashevedza vakavaratidza tsoka yaive museri mechange house. Ndo zvandiri kutaura kuti inini ndakataura navo ndiri kunze kwemusha wavo, asi ivo vari kuti vakauya pachange house kuita sekuti inini ndakanga ndichida kuvapindira, asi ari mashoko ekubatanidza ekuti ivo vandipe mhosva yekuti havasi kundida pamaini apa. Ini ndakatobudawo ndikanovhura gomba rangu kunze, vakauya nevamwe vanhu 7 vaibva kuHarare vakati tatumwa nemwana wavo mukomana ari kuti muri kuchera munda medu. Kana ndichinyepa baba inzwai mai akamhamara kuti tiparove here ndio chinhu chokutanga pamuronedza pese maini acho hakuna maini muno maini yaudeokurova mai zvandikutaura kuti mashoko iwayo mashoko avo ekubatanidza kuti ini ndataura navo chero kuri kuvamhorosa handiti
ivo vari kubatanidza kuti vaite nyaya inogona kuti ipinde muno mudare ichitonga ini ichinditi ndakati zvakati hapana nyaya dzakadino. Ivo ndivo vagara vachindiudza uroyi zvinozikamwa nevanhu vagere kumusha. ndovazogutsa danza mutaura dareranza ndinoda kuparova taurai nokuparova panorevesha makataura rutatu ndoda kuparova achigeza mayavo mapanzo aigeza kuma8 manheru ipapo pari kutsanangurwa nekuda kwokuti dare riri kuti ndoparanzwa parinogona kuti, asi ini ndiri kuti handina kuti mhai ndoda kuparova pakasiyiwa neuyu. Mhai ngatirovei magariro atagara tichiita nani nemurume wenyu tichishanda kumaini. Kana mwana wavo ane audio anayo yekundirekodha inini ndichitaura naye zvandakataura naye, ngaiburitse ngaiburitse. azigutse nandu vakatera munzu nyari apa ndoda kuparova ndiparove here vaigeza na8 o'clock anditi ini ndo zvandakataura. mwana watonga neaudio nguva idzo ma8 mai ava vaigeza namai vavo. Ndati inini ndiri kubvunza dare kuti vedare ini ndakati ndiparove here ndichibvunza here kana kuti ndakati maishoko ngatirovei marovero atakagara tichipaita navayaari nguvai madeko ekatisire kuna mambo tatedza handina kutomboona kuti vari kugeza kana kuti havapo kana kuti zvakadii. Ndakatoshedzera kuti maisoko ivo vakabuda vakati paishoko chii muroyi inini handikwanisi kuti ndimhangarire munhu wandakatungamira. Handikwanisi kutsvagira ava n'anga dzekuti dzitiyananise ini naivo. Ini chandinoda ndechekuti ivo kana vaona kuti ini ndiri muroyi vakazvibata ngavandishedze tinde kudai sezvatauya pano. Izvozvi ini ndatovingana uye uroyi hwangu hwokuti ndakaroya murume wamai but kana dare rikasatonga nyaya iri pagiraundi iri kutaurika inoreva kuti ivo vanozviziva ini ndinozviziva. Handiti kureva kuti dare rangoti hatisi kuda kutonga tichikuenzanisai, tiri kuda kuti iwewe tikuti nekuti uri kunzi wakazotaura hatikutyei nokuudzai amai ava vana kuminyeyai musatume dare kuripa mashoko. Isusu tinoshanda nemunhu zawa client ndiye munhu akauya kuno kudara kuzotaura kuti makanga muchisvika pamba pavo muchitaura mashoko avari kutaura. Handina kusvika pamba pavo ndozvandikuisusuka hatina kunge tiri ikoko. Handiti anotiudza kamunhu ari akamhangara nyaya yake. Isu tatida kuti makataura tina kuti makadini tiri kuda kubvunzai kuti muzvidziwa here zvavari kutaura amai avo ndozvamakaita here. Imuda tiende kunyaya yenyu yokuti makanyangwa uroyi ndosaka maida kurova maida kubhadharwa nyaya yekuti manzi uroyi nevanhu ndizve musatyisiranise nhau kana tichitaura inonzi kaunda kuchirungu iyoyo yekuti munhu kana akumhangarira juu iwowo yoti naiye akanditi zvaka hazvisiri izvo zvatiri kutaura. Ivo vakaona zvakakodzera kuti zvandakaitwa zvinondifadza vakauya kudare haungati munhu akuti muroyi wakauraya murume wangu woti kwanza handingaite kunomhangarira kwamama anomhangarirwa kupi manje. Inyaya dzinenge dzichiitika makagara uchiona kuti inini nevava hatina dambudziko rekunyanya, asi kuti mai ava ndo zvavari kutaura. Mai ava vana vavo vachiuya kwandiri vanoti mai ava mutogwa pamusha pedu, imi kana mune zvamunoda kutaura munotaura nesu.
Haina ndigoni kuti nditi nhema nokuti ndinoziva kuti havasiwo vekwachekemu ndiri ndopandati tichitaura panyaya iyoyi handiti uyu ndopakauya ndobva tataura panyaya ipi iyoyi tichitaura panyaya iyoyi akanditaurira izvozvo ini ndikati hano haisi problem muzukuru avo kana vakagumbukawo nekupindurana kwatakazoitawo mashoko asi inini pamatauriro andaiita ndaitaurawo ndakanangana neizvi iye akati ai imimi itai sevanhu vakuru mose nani namuchemberi handiti but inini ndine kubatikana ikoko kuti ava vanonditi ndiri muroyi Nobatikana kuti chiva. Saka mhosva yangu iri pakuti handina kumhangara. Musazvitaure munhu. Kana ndinga kuzomhangara, mouya muri penyu mega kuzomhangara nyaya yekuna kwauro inama yako. Nhasi munoda kuti mupindure nyaya dzavo dzavari kupomerai. Haidzi handidzizivi. Munobatirira chete pekuti vakakuti imuroi. Handisi kunobatirira. Right, varume vakatumwa naDingi mauya pano tibatsirei. Pane pamakatumwa here kuna amai ava muchitumwa nenyaya yekuzokumbira ruregerero kwavari. Navamoyo muripo Pindai mudare. Garai apa ndomudare imomo kwete murumu. Vari kumapepo munoitwa vana Ndoitwa vamafundikwa. vamafundikwa kutarisa muri munhu mukuru kwavo vamasara. Tibatsirei panyaya iri pakati pamai ava nababa. Mune pamakatumwa here sekutaura kwavaita kuti muende muchinovakumbirira ruregerero avo vamoyo. Pamusoro ivedano. Pamusoro evangezi. Pamusoro emakurukota ese. Pamusoro ina vamwe vose vakaungana. Inini ndakatumirwa navamasara achiti uyai munodipa kwamoyo. Ndobva ndasumuka ndaenda ikoko. Vamasara vakaenda nebhasikoro, ndakaenda netsoka. Tanosvika paya iripo kubvunza kuti ko chii chakatore nzvimbo. Atapsoni vakati varume ini ndakanga ndakadhakwa. Ndaifamba nerodhi ndichibva kwavakanga vachimwa. Asi nyaya iripo varume, kudhakwa kwandanga ndakaita ndokumbira kuti munondipirawo ruregerero. Pandakapfuura ndikazotaudzana namai avo. Saka inini handina umbovo hwakanyanya kuwanda maningi wandakanzwa kuti vakati zvakazodini kana kuti takadini takanetsana kana kuita sei. Ndobva ndasumuka namasara nomumwe wavanoita kudai munun'una here kana mukoma handizivi. Takaenda tiri vatatu. Taenda kudaro takanosvika maisoko vatopfeka vachitorongedza kuti vadini vabude kuda vaitsvaga zvekufambisawo nyaya yavo. Ini handina wandakanda ndaona kana mudzimai wavasoko kana ivo maisoko kana kuti mudzimai wamoyo. Handina wandakaona kuzvekumwana wandakatumirwa namasara tikazosangana ikoko kwamoyo. Tasvika kwamaisoko vakabva vanga vakutokiya mikova yavo vachindibatsirei mundipewo nguva nezvandiri kugadzirisa kuti nyaya yangu iinde mberi.
saka vadero takaperera ipapo. Hatina kuwana nguva yekuti titore vanhu 2 ava vagare panhu pamwe tinzwisise nyaya. Munhu ukatumwa kunokumbira rege hauna kunotumwa kugadzika vanhu kana ndikange ndichida kugadzikwa pasi handikutibiri kuenda munokumbira rege ndinoti ini ndachikumbira kuti mutiyananisewo handiti ndizvo imimi makatumwa naMoyo ndizvo here wemasara tsanangurai kutumwa kunokumbira ruregerero hakuti kuyananisa vanhu. Ndichaita sekuti ndititsanangure sekuti inoita senokubata picha zvandoda kutsanangura kubva pakutanga kwayo nekuti inini paitaitika nyaya yeTimes ini ndandiri kumba kwangu kunekuva mamitas acho akati rebei saka indai kwakuzviseni kumapasti kutongoti kuma to 6 ndichienda kutakura zvidhina sekutaura kwavaita vakandimisa maya saka vandimisa ndine ngoro yangu yemadhombo ndobva vanditi ndombokudisturba iwo zvandiri kukudisturba iwo ndine zvandakasanganawo nazvo pana vaMoyo vakatiwo vachipfuurawo nepanapa vane mashoko avo vakataura sekutaura kwavaita kuti vakati maishoko ndiparovewo here ini handina chandakapindura kwavari ndakaramba ndakanyarara vakati ndozvakaitika ikoko papai pamba pangu apo asi handizivi vava vakadhakwa handizivi kuti vavari kumba kwenyu here kana kuti kupi ndikati kumba kwangu vanga vasiri ikoko papaine humwe yaitiwa saka ndobva vakanga vari ndaitowo kwagwesha vakati alright saka inini ndati ndikuudze iwo ndingakunonodzaiwo kwamuri kudii kwamuri kuenda ndokubva ini ndokubva ndadarikira negwendo gwangu ndaenda panonzi pamovha ndobva ndanosvika ndobva ndaloda zvidhina zvangu ndodzoka sekutsanangura kwaitaiwo maizvoko kuti mudzimai wavaMoyo akazondimhanyira futi ndikangoti semupozisheni yandakabatirwa naamai avo vakati mira ipapo ndobva ndamira mberi wakaenda mudhara kanonimisira madhongi angu aya ndobva vati vamasara ndangachikumbirawo kuti muuyewo kuno mutori wamafundiro muuye tizotaura nekuti nyaya iri panapa ndeyekuti vaMoyo namaisoko vakataurisana madeko saka tachikukumbirai kuti muuye tizonzwa kuti chii chakaitika kuti vatukane nditi ini ndobva ndati ndakatomboda kuramba pamudhara uyakakamisa kati aiyo endai munonzwisisa nekuti zvinhu izvi zvoda kuti zvibatsirane ndobva ndaenda kumba kwangu ndobva ndatumira mwana sekutaura kwavari kuita indatumira mwana ndakaenda nebhasikoro zveshuwa ava indatisingazi kuti vari mumba mavo ndobva ndasvika pamba pavo ndobva ndadarika ndobva ndaendawo kumaini kwavo kwarutaura kuti kwaichera gomba ndobva ndanosvika kwao kanzi aiwo mavasiya vari kupi vari kumba indobva ndadzoka kumba saka pandakadzoka kumba ndakawanika vakagara vari 2 vamafundikwa navaMoyo ndikati ndasvika nepano handina kukuona Yohani bhasikoro rangu iro radai akati wasvika pano ndikati ndasvika nepano saka inini kumaini kundakanoona paine munina wavo uya ndobva ndati maiguru vari kupi akati amaiguru ndo vari kutema miti apo ndobva vaenda kunovatora ndobva tauya tasvika patagara paya saka nyaya yakaitika ndeyekuti takabva tabvunza tikati chiiko naimoyo chakaitika pamuri namai Moyo haana kukwanisa kutsanangura chinhu chakaitika paari namai asi akangoti ipapoka ndandakadhakwa zvangu asi kana zvichikwanisa hazvo kuti titaurirane tionesane tikumbirane ruregerero pane zvakadii zvakaitika ndinobvuma zvangu kuti tiite seizvozvo ndo patakabva tasimuka inini vamafundikwa nemunin'ina wavo tikaenda pamba pamaisoko zveshuwa vanga vakurongedza nezvataugwa nababa ava kuti varongedze kuti vafambewo matanho ava vaiti vada kuti vatore vakati tagara tamhorosana vakati kwakanaka here tikati kwakanaka tandauya nenyaya iya yamamandipira parodi ndazomhanyigwa nemudzimai wani wavaMoyo saka tatati tione kuti zvakafamba sei vakati sori henyu pane pandoda kubva kuti ndimanyire saka zvapane pandoda kuti ndimanyire ko ivo vaMoyo vavati kudii tikati vaMoyo ava vati vanokumbirawo ruregerero pane zvakadii pakutaurisana kwamakadii kwamakaita
saka ava maizoko ndobva vati deno maizivawo zvakataurika dema musina kuuya papi pano saka kana guru regerero inini handikwanisi kuti ndikutambire vanotanga havo vakumbira ruregero kumurume wangu vozouyawo kwanani kwandiri handiti maona mani saka isu pai paitobva tati aiwa isu saka ichifungidzira kuti inyaya yekuti tinogona kuti titaurirane toonesana kuti ichi neichi neichi kana yakadaro nesuwo isusu tongozongomirirawo sezvo mati tichazodaidziwawo ndobva tichazonzwa nyaya yenyu kuti yakamira sei ndo maziviro andinoita panyaya ichi chingarambe here kuti vamwe vakataura kutaura nyuma yavo zvirambike ndandakadhakwa saka ndachikumbirawo munhu ari kuzoti ndakakanganisa right ndakanganisa ndakuda kunotsvaga kukumbira ruregerero kumunhu wandakanganisirana naye munhu akakanganisirwa murume wake akashayika handi mavanza ndoda kutiteerera kuti munhu akutaura zvinhu zvakashata ndiyani murume wake akashayika woti kumunhu akakumbira ruregerero ndachikumbira kuti vatange vanokumbira ruregerero murume wake chicho handisi ndakataura mashoko iwayo mutsataurira mambo achaura munonyarara mupiwa nguva handina kuti ndini makataura handizoti murisabhuku akaita sei hamuna huni imi mungati murume wenyu tumukumbira regerero kumurume wenyu muri murume izvo ndikutaura zvomashoko akutaurwa apa kuti vakati tangai vakumbira regerero kumurume wavo andizvo vamazana teererai kana vanhu vachitaura munzwisise kana munhu achitaura imimi ndimaikumbira ruregerero kuna mai ake rai zvamuda nokumbira ruregerero munhu wamuri kunzi tangai vanokumbira ruregerero muchaka cheichitaura dare rekuvakapusha ndizve mamuchida kuitirwei navamoyo nhai mai nezvavakataura hazvekunyengai haisi mhosva akugara ndakurambirai kana vachitokudai vanotongokunyengai motosimba nekuvaramba izvozvo kana tese tiri munhu munotosimba kurapa vakadzi vachitonyengwa handisi kuti dananai navo musingavari tati iyoyo haisi mhosva especially kudare redu rechivanhu kudanana kwevanhu eziromhamoni asina kutora mudzimai worumwe hapana mhosva inenge yaparwa ipapo unotongosimba kuti musandijairire handizvide izvozvo handidi handikudei handiti mapa kurambana kwenyu but pekuti muzotukwa maramba madhodha handidi munhu mozotukwa iyoyi mhosva handiti mapa asingade hadi handiti nekudongorera nokusingabvumirwi handiti makona aiwa iyo icriminal inotori criminal iyo its criminal hautenderwi kuda kunoona munhu chiwandira mhosva criminal case handiti makona but hatidi kupomerana mhosva wakambodai paya saka izvo ndakuwaniridza ndakuti zvakare hatina kwatiri kuenda makuhwa anoguma panzira sokuta asi chokwadi choramba chichienda mberi matsananguriro aita varume 2 anondiratidza kuti nyange vakaramba vamoyo kuti ndakataura inini semutongi manje ndinenge ndakuti no nekuda kwechichi nechichi mhosva yakaparwa zviri kutaurwa ndo zvamakataura zvinogona kunge zvisiri izvo asi makataudzana mashoko ekudii ekupopotedzana bhadharai waisa bhuku kuna mai avo yekuti sori yamakanga muchituma varumavo unokunda kutumai kuti sori yachona takuvapa munobhadhara wai kana kuti 100 US yekuvati sori amai
mangwana kana muchivada vanyengei feya vasikati machena kwete zvokumirira usiku kana kutotanga mavhiringidza njere handiti mapoa dzekuti hamuzozivikanwa kuti pamaida kurova pacho ipapo otherwise maikanyimirwa kunzi makadhakwa mangwana munozoenda vakuudza vanhu kuti hazviri kupi hazviti mapoa munhu ari kuda munhu handingamirire kutanga ndadhakwa ndotomukira kana kuri kumukira muchitoona ndamukira amai kucheri kwakadai inhave kuti ndisaonekwe nevazhinji nyaya ndauya nayo pano ndeyerudo chairo munopenga here imi kuti ndati munyatsoona kupenga kwachona saka maona nenguva yandasvika pano inguva chete yekungoti vazhinji vasaona kuti ndiri kurongei amai ndiri kukudara handiti kwete nyaya yekunoita kuti ndatanga ndazonodhakwa hauchaziva mashoko pekugumira hauchaziva zvekutaura hauchaziva zvekudidididi idzo kokuita kwakadaro sabu hatizvide zvinhu zvakadii zvakadaro handina kuti makavatuka muchiti makazodinidini asi hapana nerimwe zuva pekuti ndingazonokumbira ruregerero kumunhu ndisina kumutuka hazvipe zvakaitika saka ndiri kukumbira kuti mundiudze kuti hwai iyi vanenge vaiwana zvarei pamusoro ida tipindirai shoko rekutaura sakurondedza hwai inouya zvarini zvinoda here munhu pamusoro ive dare zingati pamusoro iva ndikuzvizwisisa ichipindirai bvunzaiwa nedai zvichitaurwa kudai ndiri kuzvizwisisa zvinhu mai ava ndinogona kuvakumbira ruregerero seizvozvo ndigovapa hwai asi nyaya yangu yeunoyi haina kupera haina kutaurwa afa waingaimo musatenge muda kuratidza kuti moda kuita usingagoniiwa ndozvandiri zvikutoremekedza vanhu but pane pandinoramba hamuna kuuya muchibhangara nyaya yeuroyi muno mbazvinzwa handitonge nyaya yeuroyi yamuri kutaura imi yamusina kuunza mudaro handina kuramba zvokunanga nauroyi kwenyu handiti makwazvo mati imi vana vamai ava uzvo zvichida nevamwe vake ndo vakati makauraya baba vedu pa handitizvo saka totonga munhu ari kunze kwedara asina kumhangarirwa mudaro ndiri kutonga nyaya iri kuhwitireswa nevarume avo kuti makasvika pekuti ngatiendei ndikumbire ruregerero kuna amai avo handiti zvinoratidza kuti makanga muchizvisvoora kuti zvichida ndakadhakwa pandakapfuura nezuva apa handiti ndakatukana naamai avo kana kuti ndakataura mashoko asiriwo ndobva maakufira guilt yekuti ndinofanirwa kuvakumbira ruregerero saka naizvozvo ndozvandiri kuti ndisingakupei mashoko ekuti makavati zvakati asi makataura navo zvisina kunaka bhadharai hwai kana paine nyaya dzekuti muri kuona kuti ndo dziri kukonzeresa handiti kana kuti makuti ndaifunga kuti nerimwe zuva zvichida ndichazodiwa naamai avo saka handigoni kuvaendesa kudare kwamambo kuti ndanangwa uroyi mumusha mavo aiwa mazoona kuti zvanga ndichida hazvida kuti udzokai kudare mumhangare nyaya yekunangwa uroyi naka kunangai uroyi ini ndatonga nyaya yauya naamai avo kuti bhadharai hwai yemakuku wekuti aiwa amai sorry but kana uisa bhuku mumusha chirikadzi nenherera ndo vana vako vekutanga kuchengeta handiti mapoa saka mukaona makurwisana nechirikadzi mambo havadi handiti mapoa mambo havadi nokuti sabhuku ndiwe mudangwerani ramama kana pasina hedman handiti iwewe ndiwo unotaura matambudziko emhuri avari kusangana navo uchitaurira mama but vana vako iwewe sasabhuku ichirikadzi nenherera mumusha ndodzamakagarira kwete kunovahura vasingadi
kana kuvataurira marga emashoko vasingadi. Basa renyu ndiri kuvachengetedza kuona kuti pane nzara ndeupi pakusiyiwa kwaakaita nemurume ane vana vari kurarama vari voga ndiani. Handini mapona ndo basa renyu, kwete rekuunzwa kudani kunzi sabhuku ati ndiri kuda kuparova. Ndiani asingade? Nzira yatetashandisa haina unhu pakuda munhu. Handiti mukada kuita vakadzi 10 sabhuku munoita vakadzi 10 as long muchigona kuvachengeta, as long muchigona kuvaremekedza sevakadzi venyu. Handiti mapona. Saka ndiri kuti why inouya rini kudarira mambo todedza amai avo kuti moyo vakadzora uso hwavo pamuri nemhosva yekutaudzana mashoko asina kunaka nehwai yenyu chiuya yekutora. Zvinoitika rini izvozvo? Why kana kuti 100 andikunodarika 14 days ambonodarika ngoti. So ndakakutendai kureva kuti kubva nhasi kusvika musi wa17 inenge iri Friday. Uyai musi wa17 nothing is wrong. Pana chakamboipa. Uyai newai musi wa17 next court. Angai mabhadhara wai namai ava kuzoenda mberi.